Zvanzi Mwari honai vanhu vaye vatanga. I think it's been a minute without me sharing or talking about n'anga dzefake, maprofita efake. Ndachingoita zvinhu zvangu one ndakanyarara, but inbox yangu inenge yakazara. Vanhu vachindibvunza kuti nhai n'anga iyo ndochokwadi here, nhai zvakati wazviona here, nhai zvapostwa wazviona here, nhai zvakati. Saka pamwe pacho genganga mune makundiisa pakona kuti ndizongouya panapa nditaure zvinhu zvandisingade kutaura, but ndazongofara kuti ndandine rimwe video raTinashe Mutarisi randakaona last month, but I didn't react to the video because I was just busy nezvinhu zvakawanda wanda chase njingoita yandaiita. But ndaona post yaiswa namukoma Zigo iri kunzi vanhu vanamirana. Havasi mukoma Zigo vega vari kuita zvekunamirana, varipo vanhu vakawanda, but toda tungotaura nezvepost iyoyo. Vanhu venyuchi, vanhu vekunamirana, vanhu vekunzi akabirwa mari zvinhu zvikadzoka. Guys, endai ikoko at your own risk. Endai ikoko at your own risk. I'm just doing this public announcement kuitira kuti musarambe muchiuya kuinbox kwangu muchindibvunza kuti pane n'anga yataona yakachinja mudzanga kuita mari. Hakuna zvinhu zvakadaro. Hakuna zvinhu zvakadaro. Dai n'anga idzi dzanga dzine simba, dzine moto dzichipisa mapisiro adzinotaura kuti dzinoita, inini pandiri panapa ndingadai ndisipo. Ndingadai ndakafa, because I have been challenging them from day one. Ndichivaudza kuti ningi is fake, ningi imbavha, ningi imbavha, ningi imbavha. Vari kubira vanhu mari. Mari yacho hakuna. Vanhu vari kutambudzika. Vanhu vari kutambura. But n'anga idzi, they are taking advantage. Malisti ndinawo akawanda. I know I promise you kuti ndichakupai 5 list yevanhu vari kushandiswa neZanu-PF, ndichakupai 5 list n'anga dzefake, ndichakupai 5 list maprofita enhema emuZimbabwe. Ende umbowo huripo. Hadzisi nyaya dzekunyepa. Ende ndinova-challenger kuti kana vachizviita vane simba, nhamba dzangu munadzo. Ndibatei, tiite sei? Tionesane. Hativhunduke isusu, hativhunduke. I remember last 2023 ndakachallenga Gogo Chihoro ndikavaudza kuti she is fake. Kana ane zvaanokwanisa kuita ngaaite. Until now I'm here, ndatogena weight, ndiri kutosimba, stress free. Saka pamwe pacho musabhaizwe. I'm not gonna mention my names evanhu zvangu panapa, ndingotaurawo zvangu as an advice, as a warning kumaprofita enhema. Nemi mose muri kuya kuinbox kwangu muchindibvunza zvinhu zvakadaro. Aiwaka, those things they are fake. Masaramusi efake, anonzi matricks, magimmicks avanenge vachikuita, maconmen, vanhu ivavo vamuri kuona ivava. Maconmen varipo pakukutsarai, pakukubirai mari. Right. So ndoti ndipinde muvideo. Okay, let me show you the screenshot first, and then ndapinda muvideo raTinashe Mutarisi. Moita sei? Mozvionera mega handitika. So this is the screenshot. This is the screenshot iri kubuda. Zvikanzi hanzi vanamirana mushure mekunge varara nemukadzi wemunhu, handitika akagadzirwa. That was the screenshot. And in the comment section zvazvinozongoitawo zvazvinozongoitawo panozongoita one munhu wekuziya, anobva angoziya munhu, obva angouya okwadabuka pachaunga. Pane comment iyo iri panapa. Let me show you the comment. Zvikanzi mufana uyu ndomuziva, anogara panext pangu, tisu mafriends ake, but haana mukadzi. Haana mukadzi. Imagine someone is in UK right now, aona vanhu vanamirira, akutotanga kutumira mari, achifunga kuti zvinhu zvechokwadi. But right now the people on the ground, they are saying kuti uyu mufana tomuziya uyu. This is all acting. Haana mukadzi. Saka vanhu musapuse, ngwarai. Vanhu musapuse, ngwarai. Chenjerai hama dzinodikanwa. Maprofita enhema akazara. Maprofita enhema akazara. Whether ari kuchurch, whether ari kumasowe,
but maprofita enhema akazara. N'anga dzenhema dzakaita sei? Dzakazara. Saka rega ndiplay the video from Amutarisi. I was just gonna play half and then toita sei togumira ipapo tinzwewo kuti vamutarisi vanoti chii nenyaya idzi. Ndanakirwa nemashoko avataura zvikanzi vamwe vacho tinovaona kumapodcast eshamwari dzedu. Vari pakutsvaga, vanhu vanenge vachitsvaga vachiita sei vachingwavha zviriko. But yei mawana rega tinzwa Vamutarisi. Saregere muchikontrolewa nevamwe vanhu vasina basa. Munotoona tumwe tuchienda kuma podcast emabhururu angu vari kutoziva zvavari kuita, vari kutsvagawo mari ndizvozvo. But munotoona tuma fake n'anga tuchiuya ndiri sekuru nhingi tuchinyepa. Muri kuona tuchida kukubirai mari. Tokunyeperai kuti makaroiwa. Idzo n'anga idzodzo dziri kuya dzichizokutaurira izvozvo ndo dziri kuda kutokudzoserai kumashure. Ignore that. Yes. Hakuna chinhu chinonzi muroi. Yeah. I know kuti it goes against everything that we were taught as young people. Tiri vana vadiki tichiudzwa nemadzibaba edu nemadzisekuru edu. But vaitiudza to the best of their knowledge. Right now we all know how hard scientists are trying to work on teleportation yekuti munhu anobva kunoku omuka kuAmerica uku. Solution yekuti alright kana uri kunoku unogona ngoti wakarara pamba pako ubva unosvika kuAmerica, that person can be rich nekuda kungounza technology yekufamba nerusero. That person can be a billionaire. Why are they not coming out to volunteer that technology to everyone? It's because it's not there. Makaona makore aya kuchinzi kwabatwa varoi, vasvika vakadonhera kubudiriro kuvari 3 vadonhera pa krawa yomwe mupostori. Saka varoi vaya vadonhedzwa nemupostori iyeye. Zvakazobatwa kuti ivo waroi iwe anga atopiwa navhara kuti ave kuzonyepa zvinhu izvozvo. Muri kuzvinzwisisa? We should not believe zvinhu zvakaita seizvozvo. Ndo zviri kutidzosera kumashure. Hanzi we should not believe zvinhu zvakaita saizvozvo. Ndo zviri kuita kuti nyika isabudirire, nyika idzokere kumashure, nyika irambe yakamira. Mushure mekunge tashungurudzwa nehurumende yeZANU-PF, tanetswa nehurumende yeZANU-PF, vanhu vakutsvaga mazano ekutsvaga mari. I don't blame them. Vanhu vari pakutsvaga, vari pakungwavha kuti zvinhu zvavo zviite. But chinozonetsa ndechekuti uri kubira mumwe wako, hama yako iri kutotamburawo matambudzikiro auri kuita iwewe. Ndopaipo panganyimbotaura kuti semaZimbabweans tinofanira kunge tine mwoyo werudo, mwoyo wekubatsirana, tisangozvifunge chete. Manzwa Vamutarisi vachitaura kuti hanzi tinovaona, musanyeberwe nen'anga dzefeki dzinenge dzichienda kumapodcast emabhururu edu. Hatichataure zvedu mazita, but mabhururu aMutarisi matomaziya anoita sei anohosta mapodcast. Ma1 aya, ngwarai vanhu, changamukai. Musapusiswe nezvinhu zvisina maturo, musapusiswe nen'anga dzefeki idzi. Musapusiswe, ngwarai, svinurai. Ndo warning yanga ndauya nayo zvamanje. Ndichakuunzirai 5 n'anga dziri kupisa dzenhema, ndichakuunzirai 5 maprofita ari kupisa enhema, ndichakuunzirai 5 vanhu vari kushandiswa neZANU-PF. Ma1 zvekutodaro. Ndonyanga ndichifamba naye zvamanje. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, truth is bye for now. Ngasangane muvidhio rinotevera.